Nhai hama dzangu mazimba, tingabatsirana sei kana kuti tingadzidzisana sei kana imi muchiti mumwe munhu akada kukuonesawo chimwe chinhu, pambe kuti munzwisise zvaarida kuedza kukuonesa, munomhanyira kuataka nekutuka. Pachinzvimbo chekuti uone kuti munhu uyu pane zvaari kutaura ane poindi ipi, arida kunzidzisa chii, chamunomhanyira kungoataka, kutuka nekubhomba chete. Last time ndakaita video iyo yanga ine topic yekuti talent necharacter. Ndikashandisa munhu uyo anonzi Jordan Lucas semuenzaniso nenyaya yekuti ane character kana kuti hunhu hwakasiyana nehwevamwe varume. At the same time aine talent, ari very good at something. Chinangwa chevideo yangu chachiri chekuti ungabenefita sei kubva kumunhu ane character yaunovenga. Unogona sei kubenefita chimwe chinhu kubva kumunhu atori nehunhu hwaunovenga kana kuti hwausingafariri. Asi zvandakaitwa zvakaoma. Ndakuedza kutsanangura kekupedzisira. Anonzwisisawo onzwisisa, asingadiwo kunzwisisa ko ndingamudii. Chiripo pakuda kudzidzisana nekuonesana. Ndakukupa imenzaniso wekutanga kutomboti iwewe wakateerera video inoyi hausi kuenda kubasa, hauna kana mari, kumba zvinhu zvakaoma, pamba hapana kana sendi, maybe kutori nehama yako iri kurwara. Poita munhu weBudha, vanhu vanopinda chechi yeBhuddhism vaivai, ouya achiti arida kukupa basa. Iwe uri muKristu, iyeye muBudha. Ungaramba here basa iroro uchiti vanhu vanonamata zvidhori vanondisemesa? Nepo basa raarida kukupa harinei chekuita nekunamata. Maybe arida tokupa basa rekuti unongoshanda kupurazi kana kuti unongoshanda kushopu. Nenyaya yekuti iwewo unovenga vanhu vanoita zveidolism, basa iroro unoriramba here? Kumba hakuna chiriko ende basa racho harinei chekuita nekunamata. Ndokupai example yechitu. Tomboti utori pabasa pacho uri kushanda, asi kambani yenyu yobva yaita new owner. Maybe pauya new owner muridzi wekambani aangito manje yamainditokira yaya. Iwo ungaramba here basa nenyaya yekuti unosema vanhu vanoita zvechingoochani. Wobva waisa mhuri yako pakona yekuti inotanga kusafa, wotanga kutadza kuendesa vana vako kuchikoro. Ungaramba here basa kana kuti unongoshanda basa rako uchidzokera kumba, zvekuti boss ingito haunei nazvo. Ndokupai futi muenzaniso wechi3. Takuenda kupolitics manje. Iwo pana politician anogara kumalaini kwako, maybe ndi MP, maybe ndi minister. Asi munhu uyu anenge achita hori achishandisa chigaro chake. Handisi kuti ndo zvavanoita, uyu ungori muenzaniso chete, mazimba ndokuzivai. Anoshandisa chigaro chake kuita hori achidzvanyirira vanhu. Asi obva uya kwauri achiti pane hurongwa huri kuitwa nehurumende. Hurumende iri kupa vanhu mascholarship. Nenhau yekuti iwe uri munharaunda mangu ende une mwana akapasa, ndanga ndanyora zita remwana wako kuti apuhwe scholarship negovernment yekuenda kunodzidza kunze kwenyika achibhadharwa zvese nehurumende. Ungaramba here scholarship iyoyo yekuti mwana wako aende kuchikoro nenyaya yekuti proposal iyoyo kana kuti munhu ari kufambira mapepa iwoyo ane hori hunokusemesa hwakaipa hwaanoita? Iwo mari yekuti uendese mwana wacho kuchikoro wega kuuniversity hauna. Maybe mwana iye anga atogara akapasa, shoko rasvika munzeve dzake nembiri yekupasa kwakaita mwana wako, hausi kukwanisa kuenda kumuendesa kuchikoro. Asi opportunity youya nemupolitician ane hori, unoramba here? Kana kuti munda iri kupuhwa vanhu, pari kupuhwa vanhu minda nemainputs, wonzi ndanyora zita rako nenyaya kuti unogona zvekurima asi hauna zvekushandisa. Ungaramba here munda kana kuti purazi iroro richizopa vana vako nhaka ichazovabatsira mangwana, nenyaya yekuti zviri kubva kumunhu ane hori, ane hunhu hwaunovenga? Maakuona here point yandaida kuedza kubuditsa pavidheo iyo yakanzi talent necharacter pandakashandisa muenzaniso waJordan Lucas? Kuti iwo uri kurana business asi uda kuti business rako risimuke, asi munhu anogona marketing, ane mbiri yemarketing, ane mafollowers akawanda, onzi ingito. Ndinonyanya kutaura pangito nekuti ndo pamakanyanya kundipisa ende ndo pamakanyanya kundiataka napo. Handitika wonzwa kuti munhu iye anopusha mavolumes ende anokumangatira business rako zvakanaka. Ungamusiya here uchienda kumunhu ane zita? Kana kuti urida kuita mining iwewe, urida kupegerwa gold rako pamugodhi wemine, asi munhu ane talent, ane mbiri yekugona basa iroro, wekuti anonzi akakupegera mine yako haupotsi. Kana pasina gold anokuudza kuti apa pana gold hapana bhandi. Munhu ane mbiri yekupega mine anokupa make sure ndiye munhu iye ane character yaunovenga kana kuti inenge iri ngito. Even kupega mugodhi chaiwo mugodhi wekuchera mvura, ungariska here kuenda kumunhu ane marecords? Sorry, kuenda kumunhu asina kana marecords,
kuenda kumunhu asina kana trace record, uchisiya munhu anogona basa racho zviri pachena, nenyaya yekuti ane character kana hunhu hunokusemesa kana kuti hwaunovenga. Nyaya yangu yanga iri pakuti unogona kubenefita kubva kune mumwe munhu ane character yaukavenga. Munenge muchingosangana on the business ground chete, mapedza aenda kwake, weekend woenda kuchechi kwako, bosi wako oenda kunonamata zvidhori zvake zvebuddhism, iwewe woenda kune mhuri yako, iye osara achiita zvechingoochani chake. Iwe unondiudza here kuti coach vaJaden uyu vanofanira kumufaya mutimu yevolleyball nenyaya yekarekta yake? Uri kundiudza kuti coach vetimu yana Jordan ingochani here, kana kuti timu yese yaanotamba nayo pavolleyball vaifanira kuramba kuti aiwa hatidi kutamba nemunhu uyu nenyaya yekuti karekta yake zvekungozvonyonga zvaanoita hazviitwe nevarume, votoramba netalent raainayo nekupedza bhora kwaanoita pagemu racho revolleyball. Uri kuona vanhu ava vari kungosangana on the business ground. Anogona here volleyball yacho, anopedza here masports, timu yedu iri kutora here mukombe nekuda kwake. Vapedza kutamba gemu, umwe nomwe oenda kune mhuri yake. Kana iye achizoitawo zvake, anozoitawo zvake. Mapanzwisisa here mazimba? Unogona kusangana nemunhu ane character yakadhakwa on the business ground nenyaya yekuti anogona chimwe chinhu ende uri kumudira chinhu chaanogona ichocho, asi hazvireve kuti iwewe watova neunhu hwakafanana nehwake. Mapedza business unoenda kumba kwako, iye oenda kwake otanga kuita zvake, asi pabusiness munogona kubatsirana nenhau yekuti ane chipo chaanogona. Handina kumbokurudzira vanhu ungochanini, ende handipo pakumislida vanhu, ndiripo pakubatsira. Ukaona wateerera vhidhiyo yangu woona kunge ndiri kukumislida, kakawanda kacho ndiwo usina kutonzwisisa, nyatsoteerera uone kuti ndiruda kuedza kutsanangura point yekuti kudii. Nekuti mwana wangu ndiye akazotondudza nezvevhidhiyo ine mukadzi wangu akati mudhara vanhu paTikTok vari kutoda nezvenyu. Even madhamu vakatondudza kuti aiwa muchatiparara zvimwe zvinhu nadzo TikTok idzi. Ndiri kuti kunonzi kuatakwa nekugochwa mucomment section nenyaya yevhidhiyo iyoyo. Madhamu vangu nevana vakatomboti aiwa baba ndapota deletai vhidhiyo iyi, ibvisei pachannel yenyu nekuti iri kumislida vanhu. Asi ndakaona kuti pane vanhu vanga vanzwisisa message yandaiedza kupublisha muvhidhiyo iyi. PaTikTok pane vanhu vakawanda vakazhangandira, vamweni vane makarekta akadhakwa, asi munhu anenge aine mafollowers akawanda. Ungatadzere kushandisa munhu iyeye kumaketa business rako nenyaya yekuti ane character kana kuti kuzhangandira kwaunovenga iwo. Unogona kungomushandisa wototorawo advantage yaizvozvo, asi usinei nezvaanoita kana kuti nezvaanotaura. Munenge muchisangana on the business grounds only. Pakaita ndotadza kunzwisisa apa, ameno. I hope anonzwisisa anzwisisa, asi timu rangu ndapota handimbokudzidzisei zvinhu zvakaipa, and I promise you handipo pakumislida vanhu kana kuti kutsausa vanhu. Tiri pakubatsirana nekudzidzisana, asi pamwe pacho munhu anenge asina kungatsonzwisisa kuti ndiri kuedza kuti kudii. That's why ndadzokorora zvakare vhidhiyo inoi. Ndokutenda ine kuteerera kusvika pane dzino nguva. Tozosangana zvakare muchikamu chinotevera.